Zvakadai zvinovengwa nemuroi chete. Handsomegudo pamwe chete naMamaVee vatenga mota dzavo dzekufambisa. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Guys, izvi zvinofadza. Mbuyapiyasoni ndo brand ambassador vemota yatengwa naMamaVee. Kuri kunzi company yavo ndo yaita kuti zvinhu zvese zvibve zvangofamba zvakanaka. Mota yasvika iri intact. MamaVee vanyorayo vakati vedu weka ndatena 25 happy birthday to me. Ndazvitengerawo pata rekufambisa. Izvi zvinofadza kunzi yaungika inoti paunosvika 25 unofanira kuva wane mota nedheni nekanaisi watochata uko handsomegudo abva angouya ipapo akati vedu we muchifarira MamaVee ndiri kuzviona asi svikaiwo kakupeji rangu mumboonawo zvandaitirwa naMwari. Ndinotenda vadzimu vangu pamwe chete naMwari vandiitira zvinhu zvakadai zvinodadisa. So tinongoti makorokoto kuvanhu ava vano tipa mufaro chaizvo mumastreets umu vachishanda nesimba ende unotoona kuti havana kuda kuita zvekukokotana naSir Wicknel kuti vagone kutengerwa mota asi vakashanda neravo simba vakaita maskills avo vanhu vakafollowa vanhu vakanakirwa navo kusvikira vari pavari nhasi. Izvi zvinodadisa ende kukwira mota yesimba rako zvinodadisa zvikuru. Makorokoto kuna MamaVee pamwe chete naHandsomegudo. Please do leave your comments on what you think. Tivakorokotedze uye tishare video redu rifambe kusvika variona kuti aiwa tinofara zvikuru.